chimwe chinhu chichauraya maZimbabweans nyaya yema-affiliates. Vanhu vakawanda vada kungozviti for ED. Vakomana regerai zvenyu, munokwara kana nenzara futi. Chinhu chiri kupa vanhu pressure inyaya yekuti unozonzwa kuti chakadai for ED vapuwa mari yakadai, so chakadai for ED vazopuwa chakadai. Ndo patiri kuti regerai. Right. Pane inonzi top soup for ED iyi. Ende tinoona kuti matop soup zvesure. But andinonzwisisa kuti why vakaita inonzi top soup for ED, because it looks like vanhu vari kudisrespecta president wacho. Ndo zvandiri kuona. Iwo ngati top soup for ED, vanoita zvematop soup. Vanoita zvekuchuza matop soup, ukabvunza even definition pari kutaura zvinhu zvisina nemusoro wese zviri kurasa nyaya. Hey, panodiwa beauty with the brains munhu anenge achiita mabusiness. Vanhu vacho vese ndeveTikTok, mabusiness avari kuita acho ndapi ekuti vanhu vari kuningirina. So tsamba iripo manje iri kuramba zvinhu zvese izvozvo kuti hayi zvematop soup izvi kaizvi chimbotimirirai. But tisati tasvika kune matop soup nekudzingana kwavari kuzoita nekurambidzwa kwavo, because ndozvati kune kwabva ndigiriki novatonzi ama kutijairira CNN nazvo izvi. Kune vanhu vakatochirwira chinhu ichi vakabvira kare nechinhu ichi. Kuna the likes of anateura iropa, the likes of mai opa muchinguri vari imomo ndigiriki mupati imomo. Iwo wozotanga kungobudikira uda zviti top soup uda kukwana. Saka vari kunyimana jezi mukati momo. But tisati taenda kune vari kunyimana jezi, regedzai tiratidzane vamwe vari kutsvaga jezi, because vaimbi hanzi toda hitmakers for ED. Ma-affiliates gore rineri muchaneta nawo. Ona zviri kutaurwa apa, mundiudze kuti muri kuionawo sei nyaya yevakomana ava. Isi nzara here? Hitmakers for ED, musicians for ED. You know what time it is. Mawani wao kutopinda muviri wese baba. Okay, so zvikiitika pande zvekuti mukuona chi guys, look into my eyes. Ndakaona kuti nyaya dzepolitics. Saka mukomana wayo anonzi Tigonzu anda zvekuimba hip hop, music yavo yavaiimba. But pamhanzi yavo vanoimba manje hazvisi kunyatsobatana. Honestly speaking, ini ndonyotaura zvinhu, handiri munhu wekuti handingotaure kwandisina kuswera. Ndotaura zvinhu zvine ma-facts, zvine proof. Ndati nyaya dzacho hazita sei asi kubatana, ari kurasa nyaya. Musi uno hake yakabuda achicomplaina pakasungwa magaya paipa achiti bodyguard ramagaya rakandivhara mota yangu $6,000. Saka inini akanditengesera mota yangu maplates efake chichi, mota bvaizova yatorwa neVTS. Mota yatorwa neVTS, iye kubva ipapo haasi kubatika. Akatoita se mari anenge obvious anenge akatoita se akatoidya kudhara. Mari kuti achidzosa zvakunetsa. Ende Tigonza aitoclaim achiti mota iyi akaitengeserwa pamabuildings eYada Hotel kutowedzera kukudzvanya. Kuti iwe unotoenda kuti ndatengeserwa mota paYada Hotel, unotoenda uchitodrive mota yako uchita se uchifara nemoyo wese. But wati kopa. Saka after that ndo paakazonyora tsamba achinyora kuna president Emmerson Mnangagwa achiti ndanga ndichitokumbirawo baba kuti hey, tanzwa kunoku nekuvharwa munhu ndandisingatombomone, but ari kutora zvavapfupi nekureba. Saka nyaya yacho magaya angori mukati momo. Saka uyu mukomana ari kuzonzi akangoti achingosiyiwa, achingoriliswa on bail, ndobva atouya, ndobva atorwa nenyaya yemota iyoyo yaakatengeserana nani naTigonzi iyeyo. Saka Tigonzi manje akabva aona zvichishanda, vatangoti president vedu vanoteerera vanoita sei, ndopaadzoka neiyoyi yaakuita yanzi inonzi hitmakers for ED. Munhu wese angoti for ED wakomana, nemasowe nemapasta vari ngoti for nzara, varume paZimbabwe nungo. Aiwa, asi ndakamboona varume vari wiki kudai so ino. Ndakaona hangu vamwe vachiti, because handichazivi imwe program, certain program ingauda kuti kuAmerica chakati for Trump. Ndakangoti no. Kwandona kwatonzi chakati for Trump kuAmerica, vanhu ivavo vafurirwa nemazimba. Because mazimba ndo ane chisystem ichocho chebootlicking ichocho, chekuti una murume mukuru achitoenda kudonanzva pasi petsoka pemurume mukuru nekunanzva nemumwe murume. I think you know what it is. But let's dive deep mune nyaya yacho timboona kuti ari kunzi kudii ma-affiliates aya for ED. Right. Updates for ED condemns the misguided initiative Top Soup for ED calls for its immediate termination. Saka kana yakutonzi kutodiwa tonzi ite immediate termination. Now. You have to listen. Saka kana panzi immediate termination ka, asizoti itsamba yanyorwa ikaenda ikoko ikanzi ngavaterminate zvavari kuita here, kana kuti ichii chanyatsoitika, kana kuti vari kunzi ngavasiyana nezvavari kuita. Handisi kuziva. Ende kana pane ari kudaro ndiani, zviri kubva nekupi izvozvo zvokuti zvanzi aiye matop soup hatisikuide. Because chinhu chacho chiri kuita chigena momentum day by day. Vana vari kungoprintisa ma-t-shirts avo vachitoita yavari kuita. Ende kari kuzvitoka munhu kacho kari kutungamirira kacho. I don't want to judge him, but to me it doesn't make sense. Kana chiti top soup for ED, kwadi ngomirira kuti vanasikana vangozvitira zvinhu zvavo vega komana.
ndo imwe nyaya yekuti mune mauda kupa vanhu pressure zvimwe zvacho hakumana hazvisi necessary. Like remember, if you guys remember, uyu tungwararo wari kubuda nekamwana kake kane 17 years achiti kari kurana business. Inini papo chandakangokwanisa kuita ndakatinzwa kunhuhwa kwejeri tonhuhwa, ndakarinhuhidza ndakaona kuti pakapa hazvipere musha. Ma-red flag nema-yellow flag nema-pink flags anenge ari ipapapa. So regai tiende patsamba tinoonesana. Updates for ED. Notes with deep concern the image of a group calling itself Top Soup for ED. While the group purports to promote women's empowerment, its approach and messaging stands in stark contradict the values of dignity, respect, and genuine empowerment that underpin Vision 2030. We firmly state the Top Soup for ED is not empowerment. It is exploitation wrapped in party slogans. The initiative insults the intelligence of Zimbabwean women by reducing them to political symbols rather than acknowledging them as equal partners in national development. True empowerment is not about branding or publicity stunts. It is about creating meaning opportunities for women through education that expands access and breaks barriers, economic inclusion that promotes entrepreneurship and self-reliance, leadership opportunities that enable women to shape policy and progress. Update for ED remains committed to promoting initiatives that reflect substance, inclusivity, and purpose. Any effort that objectifies women or trivializes their role in society undermines the spirit of equal and progress championed under President Emerson Mnangagwa's Vision 2030. We therefore call for the immediate termination of the Top Soup initiative and urge all the stakeholders to align empowerment programs with integrity, respect, and national development priorities. Zimbabwean women deserve genuine empowerment, not exploitation dressed in party colors. Vapedza zvavo for ED ningirikini yacho yapedza kurambidza ikati isusu hatisi kuda kudzinzwa nyaya dzema-top soup idzodzo ngadzipere. But I have one advice for them, because inini there's this thing that I know. Vanhu ava vakanonoka. In fact, vana ava vakanonoka kuita chinhu ichi. Dai vaida kuita Top Soup for ED, dai vakazvita madays ema-elections pakabudikira pachinzi pastors for ED, teachers for ED, doctors for ED, vendors for ED, nganga for ED, prophets for ED, churches for ED. I don't know, kwakusina ma-pastors for Jesus, kwakone pastors for ED. Saka ndikuti vanhu ava vakachinonokera. Dai vakayangwa election apa kana mari yaibudaka. Izvo manje pakunzi makuda kungohijeka chinhu. Saka vari kugadzira vakuru vema-affiliates vacho vari kugadzira vakaona kuti it's unnecessary. Vanhu vari kuda nguva yangunodya mari mahara. Panzi basa rakarohwa rakaita sei? Rakapera kudhara. Saka timing is very important. So kune vanhu vanoda kuzoita zvinhu zvese. Kana muchida kuzonzwa kuti saka mari yacho yeZANU-PF inodyiwa sei, munozotibvunza tokuudzai kuti kana muda vadyira mari munovadyira so. Ichi chinhikirikini ichi chakadhakwa kubva kare. Ndakatozvitaura ndikati apa hapana kana anombosekera, because chinhu chichaitika image yavari kuportreya. Vari kuportreya the image yekuti zvinzi vanhu ava varikutanga Top Soup for ED parikutanga pari kuunganidzwa madzimai kuti pazoitanga pane vakuru vemusangano wekuti vanenge vachichuza tovana tokanaka. Because panga pakubudiswa vamwe vakuswa mapictures asi right pakunzi onai uyu akutopractice Congo dust because atoona ti akuona tuma-top soup tega. Ndakati Zimbabwe so. But anyways, ndo zvinhu zviri kuitika. Ameno, munotiwo kudi indapedza panapa. Bye bye, tosangana time. Kulian TV, Team DAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant.